Zvatanga muri yeZimbabwe uyai panapa munzwe Mutemo Munyowani. Vanhu vari kuvhura hombe, vanhu makombi garai zvenyu, uyai panapa, isai maseat belt, munzwe nyaya iri panapa iri kutaurwe. Muzoti akuruma nzeve handimuzwa ndewako, musazoti handina kukuudzai. Nyaya iri panapa yakamira yakadai, so kamutemo kenyika wedzerwa pari kunzi Road Traffic Licensing of Drivers Amendment Regulations. Yakamira yakadai, so iri kunzi it is hereby notified that the Minister of Transport and Infrastructure Development in terms of Section 81 of the Road Traffic Act Chapter 13.8 made the following regulations. These regulations may be cited as the Road Traffic Licensing of Drivers Amendment Regulation 2025 number 1. These regulations shall come to operation of the date of publication of these regulations. The Road Traffic Licensing of Drivers Regulation 2023 published in Stationary Instrument 119 of 2023 is amended in Section 4 by the repeal of subsection 6C and subsection of C. A class of motor vehicle which is a passenger public service vehicle of omnibus or commuter omnibus type, unless he or she has driving experience of not less than 5 years and the age of not less than 30 years, provided that drivers who are still between 25 and 30 who were already authorized to drive an omnibus or commuter omnibus before the publication of these regulations shall continue to drive motor vehicle in that class. Saka nyaya iri kuitika ndekoreso, kana uchiziva kuti iwewe kana wanga uchingodrive une 5 years experience, but vari kuti kana uchitodrive kombi unofanira kunge uine makore anotangira pa 30. Une makore anotangira pa 30 kudaro unofanira kunge zvekare uine 5 years experience. Ndo nyaya iri kutaurwa nezvayo. Zvemutemo iyi kai most of the times tinotaura nyaya idzi muchiti unopenga wakadhakwa, ichi chakusvikira kwauri uchaswera wa jobless. MP makavhotera vanenge vachingoenda vachingonosimbisana nezvima minister of change something. Handisi kuramba zvangu kana kuti chii guys, asi ndiri kungoedza point yangu ndeyekuti ukazviti iwewe hauite zvepolitics dzacho ndidzo dzichaita nezvako. Uchamuka warovha mangwana wakunza uchabvumidze kudriver, ndopochoona hazi mafanizi. That's the current situation. And nyaya iyi haisi kungobata kune vanhu vemakombi chete ka, pari kunzi kana uchiziva kuti uri kudrive public, uri kudrive mota, uri kudrive mapassengers, uri kuita business retransport, iri uri kudrive mota, kureva kuti kumushikashika hukoyoyi futi. Because chatotanga kuti aiwa ini ndiri ngofamba ndichitakura vanhu vomwenza baba ndimi mukuru wamushikashika, mune makore mangani ndaunza already garai pasi apa, tiri kuda zvakadai ndo zviri kutaura mutemo. Kureva kuti zvichabhenefitawo vamwe, because mapurisa vazhinji vanorarama nechoko muhomwe. Mapurisa muZimbabwe vanopuwa mari sick money, vanopuwa shoma, saka vanenge vakufamba vachitonyoresa vanhu zvavo. We all know that. Hapana kana chikuhanda apa, kana mapurisa kana munharo nazvo ndikukunyeberai here, munorarama nechoko muhomwe mapurisa imi, handiti? Saka zvamurarama nechoko muhomwe ndimi munozoti choko muhomwe chocho vafana vanenge vakuzorova zvimabhrongo zvezve, vadhakwa votanga kufamba vachiningira. Ndo zvimwe zvinhu zvikurambwa nemukuru wenyu wemapurisa Munyowani. Ndochibvondora ine. Anyway, muri yeZimbabwe ndangoti ndikuonesai Mutemo Munyowani uri kuiswa kupublic transport. Handina hangu yakanyanya guys, remakombi nemagofats mushikashika. I know kuti tese tiri kutsvaga kurarama, so handisisi kuda kutaura zvakawanda zvangu, but munoona kunge ndapfurawo nemugadheni renyu ndataura chokwadi. Sorry zvenyu, asi chokwadi ndatotaura. Inini ndine nguva yekuti kana zvikatondibata ndikabhoikana ndinochibvondora chese. Ngatisangane mucomment section yangu ndakavhura, handisi kumbohwandisa comment section nhasi. Uyai mucommente muchindudzawo zvamuri kufunga. Kana uchinge une something to say, ndichasiya number pa screen mokomenda nema audios. Vanoda kusenda ari ma audios akwazosendawo ka 1 minute audio, mufunga kuti uda kuzokanzwa kachirira panapa. Hatina nguva yekuzoswera tichiprocessa zvakawanda, because every day tinoreceive more than 1000 audios. Saka amunotoona achingobuda panapa kureva kuti vanhu vanenge vanzwisisa kuti audio inofanira kutangirawo pa more than 3 minutes zvichitokwira kuma 5 minutes 10 minutes zvichitoenda, ndo maaudios amunogara muchingonzwa panapa anenge aripo. Ngatisangane mucomment section hama dzadiwa, mundiudzawo zvamuri kufunga kana muchinge mapedza kulike ato pa. Taura nemawo veterani vari kupiwa mari kuti vanyaradzwe. Kune mawo veterani akafa vakasiye vakadzi, vakasiye mhuri, vachazwinyiwo ivo vakadzi mawo veterani mashirikadzi mawido vachazwinyi? Vamwe makomrade havana kuikwa negovernment, asi vakaenda kurwa hondo, vakangoikwa sembwa kumisha yavo.
vachapiwawo here? Vachapiwawo here? Ngavasadaroba, ngavasashungurudza vanhu. Tiri kushungurudzika zvakanyanyisa, tiri kushungurudzika, tiri kufire mukati semasokisi. Kune makomrade akafa, mawar veteran akafa vechikwa ngemabhurangeti. Vana vavo nemari yaunonga uchipiwa yacho ishoma, haikwanisi kuendese vana. Kwane vazukuru havakwanisi kudzidza, chikafu. Ameno audience kuti munoti chii? Ngavarangarire vese vapenyu nevakafa. Ngavarangarire vapenyu nevakafa, vakaenda kurwe hondo vakasiye mhuri. Vapenyu vevari kupa ivo handiti varida kuti vabatsire mhuri vaite mapurojekti. Vakadzi vemawar veteran, shirikadzi dzemawar veteran ngadzisimudzirwewo dzione kurarama nevana vavo. Ko mawar veteran asizi kuikwa ngegavhimende anozwini? Havanaka kungoikwa, kungofushirwa